Muroyi anotanga acharoya akavanda. Muroyi anotanga acharoya asingadi kuzikanwa kuti muroyi. Asi ukaona vanhu voita bembera muroyi ava kubahwa kuti uyu ndiye muroyi. Uye mukavona wofamba akaisa dundundu pashi achiti ndinoroya, ndinoroya ini, ndokudya ini. Ziva kuti mazuva ake ekufumuka akwana. Mazuva ake ekuti achipera uroyi ihwohwo akwana. Zanu PF inotemba kuti vanhu vari kumaruzevha havana indaneti uye dhata riri kudhura. Saka inoshandisa izvozvo kudzvanyirira vanhu ichifunga kuti vanhu havana ruzivo rwezviri kuitika munyika yeZimbabwe. Asi chinhu chavanofanira kuziva ndechekuti hakuna munhu asina hama yake iri mudhorobheni. Hakuna munhu asina hama yake iri paWhatsApp. Zvichireva izvo kuti hama dzedu dziri paWhatsApp idzodzo dzakatowana runyerekupe pamusoro peAl Jazeera documentary. Hama dzedu dziri paWhatsApp ipapo dzakatowana runyerekupe rwekuti mari iri kubiwa munyika. Zvichireva izvo kuti pamwedzi mishoma yasara runyerekupe rwucharamba rwuchifamba munyika yeZimbabwe pamusoro pekubiwa kuri kuitwa mari nenzira dzakasiyana-siyana. Pakupera kwemwedzi wega wega kune vanhu vanobva kumadhorobheni vachikwira mabhazi vachienda kumaruwa kumisha yavo. Kune zvekare vanobva kumaruwa kumisha vachimboendavo kunoshanyira vana vavo zvachava chirimo chahwedera kudai. Vanhu ivavo vachazodzoka kumamisha vovuya kuzovhota zvekare. Ndivo vachavuya vachikurukura nehama dzavo kuti veduwee nyika iri kukokotewa, nyika iri kubigwa. Asi vari kubira nyika nokuikokota vari kutobvuma kuti isu tinongoba pachena uye vanotivhotera havazvizivi saka hamuna zvamunotiita. Regai nditi chine manenji hachifambisi chinomirira kuti mavara acho avonekwe. Chikonzero chisingafambisi nechekuti chinenge chichidada, ndivoneivo, ndinyengeivo, ndiitei sei, mundicelebrate. Zvakatanga zvichiita sokuti zvinodadisa. Vanhu vachibuda vachiti munoivona wachi, munorivona goridhe iri, munoivona foni iyi, igoridhe roga roga vachidadira vamwe. Zvikazosvika pakuti chokwadi chakazofumugwa chikange chotaugwa kuti aiwazve ireri goridhe ravanofamba naro nderekuba, ireri goridhe ravanozvipiminimidza nazvo ndezvekuba. Ichasvika nguva yekuti vanhu vemuZimbabwe vachangotaura nehwi rimwe chete voti madii mambopinza mukomana, madii mambopinza zvitsva. Hatingarambi tichingochinja matayi pabhazi rakafa injini, pabhazi risina masiti. Tombofambavo nebhazi idzva, bhazi rine masiti rinonzi Triple C, bhazi rine mutyairi asina kudhakwa, bhazi rine makondakita anonyora matiketi chaiwo asingabi mari uye asingachinji mutengo nekuti yava holiday. Bhazi chairo rine zvido zvevanhu vakwira mubhazi iroro pamoyo rinofamba richitaura kuti tasvika ka pastation yekwanhingi vari kuburuka burukai, tasvika pastation yekwanhingi vanoburuka burukai. Ireri bhazi iri ndorekwaChamisa. Musafunga kuti vanhu havazvizivi, musafunga kuti vanhu vakapata. Chandakavona munhu unowanza kuda kumirira musi. Kune vanhu vakadzikama havo vanyerere mudzimba dzavo asi mumoyo vanenge vachizviziva kuti nyika iri kukokotewa napasi. Mumwe musi muchakaruka mava kutiza muchivambuka vamwe kuna Limpopo, vamwe kuna Zambezi, vamwe makananga Mozambique sezvamakamboita. Varume, ngatiregerei kubira nyika tichiita utsinye tichidai. Ngatiregerei kubira nyika tichiti vanhu havavoni, vanhu havafungi. Vanhu vanoziva, vanhu vanovona. Musatora vanhu kuvaita zvidzoyi, kuvaita zvituta zvenyu. Hapana musi usingasviki.